You tele grr allo daingovo kusorofa maproblemu chete ndikaona wanditsvaka une problemu chete pese pandoda ukona unondifairira handisati ndakambokuti unondichairira handisati ndambokumbuka asi uchindikumbura wagara wakandirumura ndabayiwa kurambo nditumbura ndafunga kure njere dzangu dzaenda kure neanauya ndibhabure nekuti iwe hauna basa nini pauchanzwa udumbu chanditsvaga ini chimbuzi handisi tsaka iwewe pauchanzwa udumbu chanditsvaga ini chimbuzi handisi tsaka kunyangwe uchizvida kunyangwe uchizvida wagara unozvida wagara unozvi ndicharamba kuvhura to iwe waisanditwitapo ndicharamba kuvhura to waibuda usina kuflashawo waisambondiklina kugara ndine tsvina varipo vatachigwina umwe achandiwina wanguda wakandisakadza wanguda wakandiparadza hauna kundivaraidza wanguda unondichemedza wandiremedza pauchanzwa udumbu chanditsvaga ini chimbuzi handisi tsaka iwewe pauchanzwa udumbu chanditsvaga ini chimbuzi handisi tsaka daingovo kusorofa maproblemu chete ndikaona wanditsvaka une problemu chete pese pandoda ukona unondifairira handisati ndakambokuti unondichairira handisati ndambokumbuka asi uchindikumbura wagara wakandirumura ndabayiwa kurambo nditumbura ndafunga kure njere dzangu